guys, makuwaya havasi kunyatsokunza vari kuti mwakati gauko moti gauko moti gauko saka zvakunetsa kandizvoti tiri kutireya kumabatanidza meti dzachona ka hadzisi kubuda guys. Inotaura chokwadi ndo zvandikwidza bp inini zvandikwidza bp saka isusu ka sezvo tiri timu dzemakuwa ndoziva wangu kuti vese vanenge vari pamalife vangu vazhinji vacho vanenge vari kusaidi kwangu kumakuoko saka kuti tisaita bp tikwanise kupinda Saturday zvakanaka ka ngatibatsirane kubatanidza nyaya idzi ngatibatanidze nyaya idzi dzikaisi tibatanidze tidzisanganise tione kuti chichiri kuitika because havasi kuda kunyatsotibudira pachena. Ndatraya kumhanya muri kunzwa izvinotsafu dzangu dzamira idzi ndichitsvaga makuwa yayo kuti ndiabatanidze kuti but still ndikuti ndikabatanidza 1+1 iri kubuda iri 2 but pane kuzoita kunge pane kamwe ka3 kakadongorera kari pakona guys. Saka ndikudowo kuti ndikatitaurei totsvaga noyo pakona apo timbobatanidza makuwa aya kuti tione kuti akamira sei. Saka because guys ngatimbobatanidza ka takutanga neku makuwa yanditisa bp ni guys. guys anyway toda kubatanidza makuwa aya toda kuabatanidza makuwa aya izuva najeki anditi makuwa aya ndazuva najeki kozo include Edith Chibam because pani pari kuzonobudikira kukuona futi saka makuwa aya mina nika confusion kaanako so ukaona isusu mamaster emakuwa masiwo emakuwa tatadza kubatanidza medzidzidzika because ka pamakuwa apa pana jeki pana azuva then kukona kuri kuzobudikira Edith Chibam muri kunzwisisa. Saka ya makuwa yakamira se ngatidai also ngatitange kuna jeki akatanga kuningirikina akanyora pa post pake zvake achitaura kuti zvakati ende mimba iyoyo yakaningirikina makabvisa mimba vamwe vanhu muchafira kujeri. Saka adaro jeki ndofunga maona kana manga muchitedza maposti anda ekumakuoko ndofunga maona. Saka adaro manje then uyu anonzani jeki uyu haana kunyora zita remunhu muri kunzwa jeki uyu haana kunyora zita remunhu. Jeki angoataka akataura kuti imimi makanyengera mwana akabvisa mimba chichichi akazoya akatsvaga mari yekunokirina mudumbu moora kwandiri handiti inini manyorwa zvaitwa zviri kunzi pakanyorwa jeki akazvinzwawo kuna sauro wake handiti asi haana kunyora zita remunhu jeki muri kunzwisisa. Hameno ndiri kutiraya kubatanidza zangu makuwa because handisati ndakunyatsoti zvakadai because makuwa aya haasati anyatsokuya kwandiri akanyatsokwana makuwa aya haana kuya akanyatsokwana. Saka adaro manje jeki uyu haana kunyora zita remunhu angonyora then vakwabuda uyu Chihera uyu akoma wangu uyu wemagaro uyu ndobva akoma vangu vabva vangononyorowo kuti usatambira munhu udza makudo ako asatambira pai udza makudo ako asatambira munda mangu because panozoitika maningirikini pamberi apa. Saka because sisi manje havana kuhwanda vabva vananga jeki kuti jeki. Saka isusu sevanhu vemakuwa masiwo emakuwa nditi tobva tabatanidza kuti saka jeki angachibvira sisi zuva kapa because dai angasingabvire sisi zuva waivanyumwa anzi anyumwa berendera kanti ndo chishona chedu chepachikuru kuti anyumwa berenderani nderake muri kunzwisisa. Tobatanidza kudaroka kuti uyu jeki uyu angoposta aposta akataura zvokuti vamwe vanhu vachafira vanoenda kuchikurubhi nenyaya yemimba handiti then uyo ndobva audza kuti vanhu ngavasaudza makudo akasatambira mumunda mangu ndizuva uyu.
saka zvadaro handiti Edith Chibham uyu anonzi uyuyu Edith Chibham abvaudza Sisi Zuva kuti Sisi Zuva delete post handiti Sisi Zuva bva vadeleta post vadeleta post ka Jeko abva adeletawo futi asi nye kuti kune team screenshot ka enga yatotora kudhara vana vava Jeki Mutukudzi na uyu anonzi na Sisi Zuva vanga vatoita sei vanga vatodeleta mapost kudhara vese vadeleta nditi papedza kudaro ndobva iyo nyaya vaviri yapera ka Edith vauyo futi nepunch muri kunzwa Edith vauya achitaura kuti Lorraine unouya kana une any problem yaunoda unouya tinokubatsira uri kunzwisa usateedzera vanhu vanorarama vanorarama nestonyen handiti vanoita mbiri nestonyiso saka iwewe Lorraine iwewe kana une any problem yaunoda unoya kwandiri handiti welcome to sign the deal and the stuff handiti ndi Lorraine uyu akaudzwa kunzi uchiri mwana mudiki you've got a long way to go kana waita problem unouya tinokubatsira kana waona kuti hausi kuda kuya kwandiri unogona kuenda kuna Zuva usajaja Zuva nenyaya tunomuona achitaura nezvemasitonyeni nezvekustima stonyeni but pareal life she's not like that muri kunzwa svika pareal life she's not like that pareal life munhu ari bo muri kunzwa vazvanzi pareal life uyuyu Zuva munhu ari bo guys muri kupabatanidza saka zviri kureva kuti panyaya yese iyi yanga ichitenderera iyi because yatanga kuna Jeki bva yahakira Sisi Zuva aiwa ndiri kutaura handisandane evidence apa pandichingotaura kubatanidza hangu makuhwa guys kana pana mwari kudo kungoabatanidza tinogona kungoya pakuona patobatanidza makuhwa muri kunzwa because Jeki uyu abva anyora kudaroka achitaura nyaya yemimba yakabviswa yakasvotorwa isusu ini nangu semunhu makuhwa ndabva ndabatanidza madhezi pane uyu mwana wemadhezi akabva mumbusiwa naStonyi anzi Stonyi ameno Tsomi I don't know akakwira ndege kachiuya kuno kuSouth Africa zvichinzi ari kuuya kuzokrinwa mudumbu muri kunzwa ari kunzi akauya kuzokrinwa mudumbu saka inini ndatraya kuda kubatanidza nyaya dzacho kuti Jeki zveshuwa ka anogona kunge ari kutaura chokwadi muri kunzwisisa zvikanzi Jeki akasvinzwa neshamwari ndikabatanidza futi kuti zvinogona kunge zviri zvechokwadi nenyaya kuti Jeki unotamba namadhambusi vanotamba naLorraine muri kunzwisisa but apa pazoincluda uyuyu Zuva naEdith ndatadza kupabatanidza inini because andiyeuke Edith ane connection na Lorraine ndikuziya ka Edith ane connection na Sisi Edith ameno muri kupabatanidzo here guys saka Sisi Edith ava vazobuditsa vakutaura vazobuditsa zita vakadelitisa Sisi wangu Zuva inonzi post bve yadzurwa naSisi Zuva nditi Sisi Zuva vaningirikina vadelita post uyo chimhandara ichi cherunako ichi chinonzi chitsvukutsvuku ichi cherobhoni ichi Jeki ichi chausikiro chapokelo ichi vachanodelitawo vachanodzurawo yacho muri kunzwa saka apa makuwanda inini chakutoti ndifungire ka chakuita kuti inini ndichinyatsofungira kuti angachibvirwa zveshuwa nyaya dzese kutenderera kwadziri kuita apapa ari kubvirwa ndiLorraine because Edith abva anyatsokunoti nemo haana kutaura ningirikini haana kutaura akaviga haana kurova imbwa akaviga mupini abva anyatsotaura kuti Lorraine guyo usapinda usateedzera vanhu vanoita basa rekuita sei rekura vanosumukira nekuita sei
vari kusumukira ive chipo chiteka mira ndoda kukuedha but handisi kuona green button yandakuona mira ndikwaproof uku handiti tibatanidze makuhwa tese saka pazotaura sisi Edith Chibhama papaka ndopandazoita confusion manje ndopandabatanidza futi kuti vanyatsoti nemo zita manje because uyuyu Jeki angas anotaura zita remunhu then sisi Edith vanotaura zita remunhu muri kunzwa saka inini handa kunyatsobatanidza ipapo saka guys kana pana dombobatwawo apapa ngambuyo tibatanidze makwaya tiri pamwe chete vedwe because inini ndega ndatokwira BP kutaura kwandiri kuita nemi kudai usoka BP yangu yakwira kudhara BP yangu yakwira because apa pane pamwe panditisa saka imimi sisi Edith muri kuti madam boss inango kungovunza ndisi sure nazvo muri kuti imimi madam boss because ndo vari kutamba kana Lorraine mati zvoni iwewe Lorraine usateedzera avo vanosumukira nekurowa hinzi kuti mbiri vaite mbiri saka iwewe sisi Edith ini kutovhunzawo zvangu muri kunzwa ini ndikungovhunzawo zvangu because handisida kunye pandi ndikutotraya uyu Chipata arida kuedhwa pahasi kuedhekadia ndikutotraya kutotsvagova arida kuedhwa because ndikutoada makuhwaya because ndikutoda kutoti timbonzwawo kubva kune saka imi sisi Edith imi muri kutraya kuta kuti uyuyu because munhu watoziva akanotamba na Lorraine ndi madam boss saka madam boss vanosumuka nekurohwa bhinzi ranheno kungovhunza it's not my handwriting haisi handwriting yangu iyo handwriting ya Edith Chibhama yabva kuDubai ataura akataura kuti iwewe Lorraine uchiri mwana mudiki kana wakuda anything come to me usateedzera avo vanoita basa rekuti vanoita mbiri nekunge vavatiwa saka because ndibva ndabatanidza munhu anotamba nanhingirina nembiri nditaira ini ndikati saka taira anotanga avatiwe here kuti aite mbiri handisi kuziva guys inokungovhunzwawo zvangu apa aripo here anokwanisa kundiedzerawo sisi Edith Chibhama vanokwanisawo here kuya vanobvuma here kuya ndiani komumwe ari kuda kuedhwa ndikuti ndikaedhaka edheka chipo ndanzwa nekukuedha guys saka guys arikuda kuedhwa munhu nganyore kuti ed up .com saka ini ndoda kutongoziva kuti saka mimba iyi